Kabaira Oliver. Ndiwe. Usandipata kuba. Nasikuudzira nazvo. Mori Godwin. Mananga ngoni dzashe. Kuni ndima. Ha? Ndiwe ndine. Changamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvaro anoda machorwa awo damages. Mombe nhatu, mbudzi nhatu ne$2,000. Taura izvozvo ndiOliver Kabaira. Taura kuna Mori Godwin namananga ngoni dzashe. Ngona maseni makasiyana Mori Godwin mananga ngoni dzashe chii vakamira sei ukama venyu chingo uye mukwasha wa Oliver ndeupi uyo ari pakati ndiye anonzi Gody. Uyu Gody naye pamba semushandi zvimwe chete ari muzukuru akanga ndinaye ngati 5 years kumashure obva amboenda achinoita zvanga achiitawo muguta reHarare patazoremerwawo nebasa mwedzi waFebruary March takamushedza akati imboya umbotisesekedza towirirana pamari ndokumaurira anoita muzukuru mwana wayanzvadzi chokwadi yako chokwadi. Mai wacho ari kupi? Mai wacho ari kuHarare. Saka it's okay. Muzukuru enda ari pambo pako iwe ndio unozoenda. Baba wako ari kupi? Akakuramba mani. Chokwadi akakura chireva baba wangu. Izvozvo taura itinzwe nawe Oliver. Ngati muna March kana mwana asiri mumba March goreno Ndiri ni ndakanganisa muna May ndoko takaona mwana asiri mumba ndakanditora Kumabhani ndofonera wazi mwana mumba asiri mumba kwakuya ndotsvaga mwana ndanagarira mumba wakazodzoka adzoka kwamubvunza kuti wanga uri kupi semwana akambotsika-tsika mai vacho anga asitori kuvakodza zvikuru vatsika-tsika kudaro ndoza pandichinibvunza kubva ati no ndambiri ndandina Gody akuva kuti saka ina handina zvamungachadii zvawatotaura kudaro sezvizvo pane mamuchiitei kazi hapana tatokutaura alright ndodini ndokuti ngatiti tiende kune mukomana wangu vozi vamaita inandii handizozviziva tokwenda kumba kwasvika mukomana hapana ndasvika asiripo aona sekuru vacho vakati zvimwe mungamusiya here iye mukomana wacho pasina kati ina handichazivi kuti mungaizviita sei vozi mwana itoziva kuti munogara pano munogara naye pano akati hazviiti kuti musiyete asiri mukomana pasina kati ora ndaudzoka munichi nemwana wangu asi kana auya uyai naye uyai titaurirane pachiitiko chaitika akazouya after 3 days pauchitaurirana kazi ini hapana nditakaita nemwana wangu kana kuti hapana zvaukaita kuti chiiwewe bati mhamuri hanokurokudze pakati usiku vanhu takarara chirudzii kazi hapana alright vangatidii saka samai wakazouya achibvunza mwana abvunzisa mwana wakaramba achinini ati hapana takaita samai ozobvunzawo mwana kuti kungo yako waenda here asi handina kechipiri wakabvunza kuti kechipiri wamudzi unoteera asi handina mai akati saka kana zvadaro ndingaitiri
tiende kuclinic tonobvunza kuti zveshuwa hana here wakaenda kuclinic wabvunza waenda kumadoctors manesi anga asi mwana wenyu akazvitakura akabvunzwa mwana kumuridzi wechihunhu ndiani kazi ndewekumarai akabvunzwa manesi ndewekumarai ari ani kazi ndigoti saka izvo maimboramba zvishamidzirikatidi tiendese mwana kupi kuti azobva kwata kuclinic tadzoka kumba kwakuendesa mwana kumukomana wake asi takazoona wakuuya kuti isusu inini handizvizivi kati inyaya iyi yakuzotiremera kuti ataenda vanhu pasabhuku sabhuku unoti no uyai 3000 iye taenda kwasabhuku tagarisana unoti inini zvinhu ndingangoibvuma asi mwana wacho handisudaro handikwanisi kumuchengeta because handina dodi kumuchengeta kati aiyozvo ko iwo urumbobva pai kuti handina tokumuchengetera asi nhundu ndingadini muchengeta saka batapusa manje kuti ari kuti china sabhuku akati ini kana zvadaisoka handichadini handichaigoniwoka regaitendese kwaishi yogaendeswa kwaishi ishe akati ini handichadini handichaigoniwo beta idini iende mberi sabhuku harina ishani sabhuku kashoti kana kumarasademanzira angokunoizita kuti asi nisabhuku kashoti ena ishe mnyengo saka ndosaka makaziona tichisvika kuno muchitaura kuti imini pandiremera ndiko kuti mwana nhumbu yangu ndiri kuida asi mai wacho handisudini handisi kuda ndingati izvo zviri kutaurwa ini ndingangoti muswara kutaura tandandine mwawani ende usanyepere dare ka ngozi ukanyepera dare upedzere nguva dare zviro zvaunoziva nekuti kana uchiita uchitunda hausi kupinda mvura kumahwani ndaani naye but anga achangobva kuuya obva foni yabva yatorira wani dzenguva dzemasikati 1 AM ndanda chingobva kabhani obva afonerwozi uri kupi obva atotaura kuti ndakuya vatatoparadza neba tichangobva kuona achienda ndabva ndabva kwekuenda tiri vandaenda kubasa kuita tiri kumagogo pazosara ichisvika kumba wasvika ndisipo chamangwana ichisvika chizi uye kumba kwekuti taurira ndobve taifuma tichida kubhera mabhero atida kuenda Harare tikanzi unozoenda chi mangwana ati mogadzisana tapedza basa zvadaro vatapedza kubhera vatazoenda kusvika mangwana wacho vataenda kunotaurira vakandibvunza ndakangwaudzosini zvendiri kutaura kuti ina handina chandakaita nayo kana paine chandakaita inoenda nhasi kana protestana kuti ani pamwiri here tiri tese zvadaro obva vatamevangonyarwa nyaya yacho vatadzoka kumba ndadzoka kumba ndobve ndava ndamhanya kuenda Harare pane zvendanoda kumhanyisa kukwese ndakuharare pasine mazuva ndobve ndazodzoka ndaunzwa kuti kunokwane munhu ane pamwiri pako saka iwe uri kuti haunomborara naye haunomborara naye kana musi umwe chete zvavo chamushamisa ndekuti kumana kuti hana kurara nemusikana but aiti togona kuti anotesta kuti ane nhumbu here ichibva pake usina kurara naye ngachinenge abva munepo here indaitira kuti tiprove chokwadi asare mwana wachiziva chokwadi iwo zvikunzi kwaishe nasabhuku
wakataura kuti mwana ndingangobvuma asi mai wacho handidi ngekuti handina pekuwachengetera. Handizvo zvawakataura? Ipapo ndakataura mushure mekunga wandimanikidza kuti bvuma kuti mimba ndeyavo. Ndikati alright, kana mati ndeyangu ndingakwanisa kupa mari yekuti muchengete mwana wacho, kana azvarwa toenda kuzotesta kuti ndewangu. Iyo wakarara nemurume wangani? Makarara musi upi kangani? Katu. Musi upi neupi? Kwidza izvi musikana. Taura kuti wangu. Muna Mei nemuna Juni. Nzvimbo ipi neipi? Kumabhani. Uyu anotaura kuti akarara newe kairi. Ipapo Asi iwewe pawauri kumabhani paakasvika wanga wainani kumabhani? ndandinaro ava vatomanya kuvachidzira bhani raanga tiratatu kuchidza. Njiwa masara muri tu. Masara muri tu makaite chii? Mukomana nemusikana usiku kuma 1 AM. 1 AM. Ndo pandinotaura kuti ipapo hatinongotora nguva. Kurara kunotora gore here? Kurara kunotora gore here? Akutora ake gore asi inanhorarama. Wekuti akabva acharwa foni? Wakati akacharwa foni kuti dzoka kumba foni inopisa iro zvokuti ati ndakumanya naye kumba kana kuti ora ndiri kuuya mupedzera inyo 2 minutes dze. Inini ndingangoti foni haipisi. Right, iwe tikapera muchipedza nhumbu ikazoonekwa kuti ndiye yako unozoita sei? Nekuti urikuda kuti diende kumatesi madna yotorwa yoonekwa kuti ndiye yako unozoti chii? Zvokuzotika sei unobonana naye? Handizivi kuti zvinozoita sei. Chiri kuitika pamunhu ikawo ini tichidanana ainga nomumwe mukomana waidana naye adanana naye aisirana mameseji achitaura izvozvo. achitaura Ndiani mukomana wacho aidana naye? anonzi Zoki. Andani? Zoki. Aidana naZoki. Saka zvadaro pazonetsa nyaya idzi ndakataura murume kuna baba wacho wakanditi izvo zvandizviteereri zvekutanga ine mukomana so hazvapera. Pamazuva mashoma atatarisana nawo mukomana Zoki ndibhirika akauya achida wakasimbi kumba kwavo obva amugadza dare ari kumba kwavo ikoko akubvunza kuti asi ndandisingazivi ndozvaunokwanisa kundiitira Zoki kuti ungakwanisa kuzviita. Saka iwe wotaura usarambe manje kuti handida kurara naye asi kuti hauna chokwadi chekuti nhumbu haisiri yani uri kupaona manyepero aunenge uchiita anokurerera mheyo kuti aiwa indakarara nawo naye asi ndinofungidzira kuti akararawo neumwe mukomana saka handina chokwadi chekuti nhumbu yani yangu handiri kupaona mukomana pakuti pane kuti uti kuti hana kurara naye iwe wakarara naye uye achitora kuti takarara kairi tese hazvina chifunduko. Right, uyu mukomana ari kuti ndakarara nemusikana asi ndinoziva kuti anga aine umwe mukomana Zoki saka handikazotori nhumbu isiri yangu. Iripo here mwana akazvarwa? Hasati ichiri nhumbu mwana muna June. iri muna Mei June. Right, saka isusu senhau yaita kudare toita sei? chakamiri rofungidzira kuti mukomana anofanira kupuhwa madamges ake iye kana achinge arwadziwa nenyaya yekuti madamges aada kubhadhara handi muzverumu achaita process maanongera mutaura nezvaari zviine macondition. Asi dare tine nyaya dzadare izvi dzauya dzakawanda wakadzi wachipomera vanhu dzichizondopuruvhwa kuti aiwa
kupomerwa chete. Muridzi chaiye aripo ari kuseri. Saka idare iye kodzero yedare to protect such, noti kungotora madecisions anondorwadzisa. Isusu tiine matrend ataona achibuda akadaro. Madamges ake yayo anozobhadhara mushure nekuberekwa kwenhu kana asinoita process yekuzviprova kuti ngazi yake yematest. Ine kachakamira ndaifunga kuti yaigona kususpendwa judgment then towaendesa kuDA then akapuhwa mazuva ekuti from asungunuka kusvika manguva yakati ingaimateta DA akatadza kuzoita after that one zvoreva kuti vanatezvara wouya wozotaura kuti ari kuignora zveDA maybe ndopetinogona kuona kuti anenge achiita baita. But at the moment I think zvakangokosha kuti tisadzokorore zvakamboitika futi mashure kufungawo kuti kamambo tiri papo ichokwadi kuti musikana sezvaari kutaura kuti uyu mukomana ari kutaura kuti na1, saka zvoreva kuti musikana akazoendawo kuna1 here. Ndaida kuti tigobvunza musikana kuti ichokwadi here kuti wakazoenda kune mukomana wena1 nguva yese wakanga uri kupi? Iwe wabva kumba kuma6 ukaenda kune kana mabosho wataurawo wanga wabva kwaari here kana kuti ndiwo wakatanga naye? Asi uri kufungidzira kuti hanzi nekuti hanzi makatombogarwa dare nekuti kana zvakaitika pamusha wazvobuda pashurai kuti pane rimwe dare rakambogarwa rina zogi pachitaurwa nhau idzodzo. Chinoita zogi anondotaura kune mabhururu nyaya inofamba yodii. Saka naizvozvo nekuti tine matare atakaita iyayo achiramba musikana achiramba zvekuramba zviyai. Uyu munhu tetikuona ndewekuHarare anogona kunzvengeswa nasekuru wacho. Upi? Uye mukomana. Aiwa haanzvengeswi kana tiri kuenda handitiri padare. kunzvengeswa dare rinonzvengwa here. Pamusoro ichangani ndingadai hangu wari kuti sekuru wacho wangamunzvengesa kuti atozouya kubva kuHarare kwaanga ari. Takanga taita kufonera tichiti kuno kwaita nyaya yako kuti dai kuri kunzvengesa takangoti hatisi kuziva uyu taigona kungomuchengeta kusvika mheno asina murume. Right, nhumbu inondoberekwa munani? Right, muna January, February, March mwana anenge akufamba handiti. Right, toti isusu nyaya iyo inodzoka musi wa31, noti kuti inodzoka musi wa31. Imimi handiti ari kusenza kumba kwenyu? Anga achishanda kumba kwangu apa akatozodzoka nenyaya iyi akanga atoenda. Moona imimi kuti izvozvizvi kusvika kuna March anochengeta $200. Takabvumirana na Mugabe kuti tinonyora tsamba ne$200 woenda kwa kundotorwa ma-DNA test kuti tione kuti nhumbu ndeyani muna March. Saka anouya muna March izvozvizvi ondoseenza nemari yekuraiza $200 iyo. Ondoseenza muchichengeta muchiona kuti ari kuchengeta achisevha. March 31 moya pano motora tsamba moenda kuna Mugabe ne$200 moitwa ma-DNA test. Maitwa ma-DNA test obuda kuti ndiye. It means anenge pano anaunzwa tobva tapa judgment kuti anenge achibvisa zvakati. Hanzi toda watada mombe 3 nembudzi 3 ne$2,000. Handiti. Iwo musikana
kana usirako wakarara newakomana wakawanda usina chokwadi kuti ndiye uyu zviri nani uende kumawabereki wako wataura kuti imiwe ngatisiyane nenyaya iyi nekuti takaiita panapa izvezvo vabereki wacho manje ndo waakubhadharira zvinhu zvaaida kunge wachibhadhara yamadamages amakakodzera kuti chi aitwe iwe uchiziva hako kuti wakarara nevanhu vakawanda handiri kupona saka imi mwana mai vacho vari kweri munyatsobvunzisisa mwana wenyu nekuti apa taakuenda mazuva anaya hatichangoti munhu auya achiti ndire nhumbi uyu tongoti aiwa ndizvozvo rora eita so nekuti zviri kuitika kune madziro asikana kunyanyanya vechidiki wakadarizvo kuti vanorara nehama warara nehama havachadi kuti wadi waburitse chokwadi chiya ichi woenda wobva wandorara nemumwe mukomana wekunze kuti wapomere chi paanenge akuziva kuti ndaane pane zvakanaka asi kubvunzisisa kwandakaita waingotaura iyera aiwa tiri kuti motindobvunzisisa chaipo chaipo nekuti tinayo yakabva kuitwa ikazoti after vanhu tapedza manje kwauzobvunza kwakarara naye nani kwakuona kuti aiwa ngakarara nemwana waiti wehanzvadzi yamai wake yababa wake handiti mwana wehanzvadzi yababa wake unoti amai hamusi kunyatsopabata mambo vari kuti nyaya iyi yamangange imi mamati muda mombe 3 nembudzi 3 ne$2,000 muna Gody ngoti akatisama mwana wenyu pamwiri result ikabuda kuti nhumbu mwana uyu haasi waGody mombe idzodzo zvamudazvo munotodzipiswa kupa Gody kumadamages ama muchada kumuchengetesa mwana asiri wake iye mwana wenyu achiziva kuti akarara nevanhu vakawanda nekuti upenyu hwake hwese anga achachengeta anenge achizochengeta mwana uyu asiri mwana wake handiti saka moona kuti zvinorwadza sei saka zvinhu izvozvo iye makatozototora here uyo ari kuda kuripirwa iye hazvisati zvatotorwa vari kuti chi nemaelections vari kutondotora mombe 3 nechi dzekuripira mwanasikana wavo akasvika kundoenda madna test achiti chi azoitwa madna test ndo pakatanga kuti ndairara nechi nasekuru muri kupanzwa neulwana awo wechidiki wanodii saka tiri kuti imimi mai monyatsondobvunzisisa ngazi kuti nyaya idzi dzakakomba pakati handiti saka munouya musi wa31 iwe woda mukomana wayo kuti auye imimi iwe musikana mouya makuseni 31 mopuwa tsamba momhanya paharare mondoita madna test uyo mabharana anobva atofonera mugabe kuti uripo here so that munongomhanya moitwa zvitori time mohamba kutodzoka nekamwana kenyu nekamwana kenyu kana kuti nekamwana kako zvinenge zvakuzodhipenda madzao handiti saka nyaya haisati yapera ngatisimuke itiona musi wa31 March mwana anenge akufamba ndo ajanuary tomupa February march haakuberekeka achifamba kuenda